background yangu yanga isiri bo. Background yangu yakashata haina kunaka nekuti yakasvika pakunditisa ma-ulcers. Ma-ulcers akasvika pane imwe level kuti aibuda ropa mwaona mudumbu zvokuti ndakaita makore akawanda ndisingadye sadza nekuda kwe-background yangu. I don't remember upenyu hwangu DJ Sparks ndichipfeka uniform iri complete kusvika ndapedza chikoro. Mutoro wangu aita akatenga short andika razobvaruka short iroro ratosonwa zvigamba kumashuro ndopaizotenga sheti. Sheti yabvaruka ozotenga short uko kugumbo futi hakuna boots. School fees kuchikora haina kuti haina kubhadhara. Kana pachitaurwa kunzi vanhu vakudzinga unogara uchizoona kuti inini ndichaita ndiri wokudzinga. Vaipapo muri ku-UK ndaona mukoma Robert wanga vari ku-Sly Media vachipusha ku-Sly Media ende ndakazoona vasisiriko chii chakaitika kutadza kuwirirana nekukura chii chakaitika bozana chinyumbunzewo vanawo even kwatinofambawo kumastreets umu titonzwa nyaya ichitobuda. So I think muna mboditsananguro zvii zvakaitika between imimi na mukoma Robert. Right. Salibonani ibizo rami ngu-DJ Sparks. And I'm very happy today because nasi ndakahosta mafundanga. You know, musha wega une zvibaba zveikoko. Right now, ndine chibaba when it comes to the social media. Ndine guru. Saka mukuru namba wati no chimbosvika ikuno kumukuru timbode kunziya nekunzwisisa kuti ivo kuti vazosvike pavari apo kazvifambisa sei. And I'm sure kuti kuna vari kuona izvi zvinhu vachanonga inspiration inopisa because wakazotera this interview kusvika painopera. Trust me, unoyantsona kuti mulife muna vamwe vanhu vari bold zvelevel rekuti ndo zvaunofanira kuteedzera. Samuzoona nhasi ndina mukoma Sly. Isusu ava ndo zvibaba zvedu ndo vanhu takaona takati ano zvavari kuita tozvidawo izvi ndo vanhu takaona isi takati maitire varume ava kava atomadawa. Saka nhasi tange tichimhonzwa background yavo kuti zvakafamba sei vanozvigona sei chii chakavasvitsa pavari muzuva ranhasi. And I'm sure kuti vanhu vachava neinspiration because vane nyaya iri interesting. Saka mukuru muri sei? Ndinosimba kanjani? Kufara kugara nemi pasi nonzwa hana kurova. Ini manje handa kujairira kuinterview saka uchenjeri nichazopedza ndakuvunza mvunzo. Nhasi ndati mukoma I know kuti mune muri busy but nhasi mukoma ndikumbokudai kunoku. Awa ndikakati zvakatonda tatombodzima phone. Vanhu vazhinji vane zvimwe zvavasingazivi zvoda tizodiscuss nezvazvo futi about music. Saka vanhu vazhinji havazvizive kuti munotorwa music yekuti vanhu vakagara pasi vakaiteerera music iyoyo life yavo yaramba yakadaro. But still obvious chatangira kubackground kuti muzive kuti background yanga yambomira sei. Anombonzi Sylvester tapfuma inei Diani zvakambobva kupi kabackground kakakosha guru. Yeah, thank you so much for affording me this interview. Zvinongonakidzawo kuuyawo pa DJ Sparks paunoona pachigarawo vanhu vane mukurumbira vechikuru vane mazita obva wadaidzwawo iwo zvako kuti uya timbotaurawo newe it's most welcome. Thank you so much for inviting me. Sylvester ane mazita maviri aikuberekwa indonzi Sylvester Taurai Tapfuma nei. Handizive kuti mazita aya akabva kubasa but mutaro wangu anondudza kuti vaive neshamwari yavo yainzi Sylvester ndizoti yanga iri boy shamwari yacho. Ukwana matumidzwa sterero aiwa anga ari boy ndo pazoiswa pakati rinonzi Taurai. Handizive kuti rakauyawo sei. Handambogara pasi kana amai kana baba ndichimbobvunza kuti iro Taurai rakauya sei. Ndobva razonzi Tapfuma nei long surname yekuti ndiyo yakazondirambidza kuti nditambe bhora because ndakaona kuti haikwane kuseri kwejezi. Masiya bhora. But I think painzi Taurai waiziva kuti no muchazenge muchizotaura muchazova mushamarari saka wanga wagara waona because mazita ane mamininga anongwaine kakuonera kanenge ari kumberi. Ini ne DJ Sparks ndakazvarwa kuhwedza
Alright. kuwedza tiri kuarambana pasi mubhuku rekwabetera. Alright. Ndokwandinobva ikoko. ID yangu ichibva yati 58115819 M80 ndiri wehwedza, ndiri mumbiri. Ndoko which means media yakabatwa neyo because makatarisa ndokunobva Ola kwaSAPO, ndokunobva Zigo, Okay, ndokunobva inini, ndokamunobva futi inzibasape kam. Alright. Saka hayo dai tiri kuenda nokumasvingo tainzi tiri vezhira imwe. Saka ndazvarirwa kuwedza, ndobva ndatanga chikoro changu parambana pasi school kubva grade 1 kusvika grade 3 mudhara wangu aisenzera kuZvishavane. Ndobva ndachinjwa, ndobva ndanzi mudhara akati achiuya kupi chiuya kuno chimbosiyana nenyaya yendove, uya kupi uya kuZvishavane. Ndobva ndasvika kuZvishavane, yanga ichinzi Zvishabhane mazuva iwayo. Ndotanga kudzidzawo paGresham kubva grade 3 kusvika grade 7. From there ndobva ndazoenda paMandava secondary school ikoko kuZvishavane ikoko kubva form 1 kusvika form 3 mudhara ndobva azotransfer ndobva azoenda kupi ndobva azoenda kuKwekwe. Ndobva ndazoenda form 4 yangu paManunure. Ndobva ndabva ndazotanga 1985 ndobva ndakatanga first course yangu yemedia studies panonzi paMidlands College. Ndobva haina kuzopera nemacircumstances eupenyu nezvimwe zvakangudaro. Ndobva ndazouya kuHarare. Ndobva ndazoenda kuBhindura. Ndobva ndazongorasika munyika imomo tichingoita tichingodaro. But basically that's me. I'm a first born in our family. So we first born. Tanga kuita chibaba kana zvinhu zvisina kumira zvakanaka uri mwana mudiki. But yes, ndakagara kuZvishavane for a long time, kubva grade 3 kusvika grade 7, wozobva form 1 kusvika form 3. It's a long time. And ndopane pachishepeka life yako ipapo. Saka makazokura sei, like upenyu hwenyu hwanga huri seiwo in terms of maybe mutingati mamuri munhu akabva kufamily yanga iri boy here kana kuti yanga iri family yanga sei? Because the way amakazotravela mubva kuyo kumaenda kuShabhane kuti life yenyu tingati mama nemunhu anga ane background yanga iri boy here in terms of maybe nyaya dzemafinances, nyaya dzechinhu. Background yangu yanga isiri bo. Background yangu yakashata, haina kunaka nekuti yakasvika pakunditisa maulcers. Maulcers akasvika pane imwe level yekuti aibuda ropa mwaona mudumbu, zvokuti ndakaita makore akawanda ndisingadye sadza nekuda kwebackground yangu. Kushata kweupenyu manje ndabva kuruzevha kundove kuya kuna nambuya kwa pamwe dai ndakaramba ndirikoko pamwe zvaitita nani. Saka ndazokuzvishavane manje kuna mudhara nani naMoms handitika. Pakazosvika palevel yekuti grade 6 tiri paGresham, Moms namudhara ndobva vaita ndobva vasiyana. Moms ndobva vaenda kuBhindura kunoenda kwakazotera makore later paipo. Vaenda because vagara uchingonetsanawo namudhara ona. Vaenda manje ma1 ndopaakatanga. Right. Apo ndiri grade 6, that's about 12 years. Moms kana varipo unongoziva sometimes mune musingaite mamwe mabasa, munenge muchiziva zvokudya zvinongobikwa tinongonzi zvaibva chiuya mitese mudye. Saka pandakasara namudhara manje vamwe vese vanga vasipo, inji ndakasara namudhara mumwe wechidiki akaenda naMoms, vamwe vakangogara nabamudiki, vamwe vanga vari kumusha kuna nambuya. Saka ndasara ndega manje. Mudhara wangu aisenza Ministry of Construction, anga ari drive. Remember zvedzinza zvokutera ndakazopinda ZBC ndiri drive. Saka tadaro manje mudhara aiti kana akaenda aigona kuenda kana 2 months because aisenza Ministry of Construction, woenda unovaka vachibva kuZvishavane ikoko havadzoki. Saka apo chekudya hapana. Mudhara aiti kana aenda anga asingambosiyawo mari, whether kuti yanga iri nyaya yekuti anga asina mari yakawanda here kana kuti chachiri chii. Saka vachiripo zvavo tichigarisana mazuva ese taidzidziswa kuti kurima garden, tichirima garden, muriwo, nzimbe, kupfuya huku, kuita sei. Saka paakazenge aenda manje asingadzoke kumba mudhara manje, hapasina mari yekutenga hupfu, hapana mari yekutenga muriwo, hapana mari yekudya basically handika. Saka takatanga manje kuti garden real yamaenda kuti ndabva kuchikoro kuGresham ndasvika kumba
garden ya ndikuridza kuti ndichiri cultivator muriwo uri kuita sei because mutaura wangu airima wachimbotengesera futi achitohodhesera vanhu musika saka pa 12 years hakuna zvaunenge wakunatsoziva unenge uchiringobatiswa badza pakona apo kwete munda wese uchingodaro ndobva ndatanga manje kuti ndiwane mari ndoita sei ndaenda kuti kabva kuchikoro ndosunga muriwo ndopinda nawo pai mulocation ndotanga kutengesa mandava muya kwanonzi kuma$10 nawo muriwo totenderera ndodzoka pai padheni ndadaro ndienda notenga kana kuti lacto yangu kana kuti ndobika muriwoyo futi ndobika sadza kangu ndoita sei ndodya mudhara hapo school fees haina kubhadharwa kuchikoro ma1 uniform haina kuita sei haina kutengwa andozvona I don't remember upenyu hwangu DJ Sparks ndichipfeka uniform iri complete kusvika ndapedza chikoro mudhara wangu aiti akatenga short andika razobvaruka short iroro ratosonwa zvigamba kumashuro ndopaizotenga sheti sheti yabvaruka ozotenga short uko kugumbo futi hakuna boots school fees kuchikoro haina kuita sei haina kubhadharwa kana pachitaurwa kunzi vanhu vakudzingwa unogara uchizoziva kuti inini ndichaita sei ndiri wokudzingwa kubva ipapo kusvika ndisvike pakupedza form 4 ndo yanga iri situation ndakazo upgrade wokutengesa kwachona ndakaona kuti maraini mavegetable anogona kunetsa kuita sei kuti ureze kamari kuti unogona kutenga hupfu saka ndaanda kuti ndikaita kamari mbichana ndobva ndahodha chibage ndoenda nacho pamabhazi pamusika wekushavana shabhani iko zvazvonzi chibage pamahwindo emabhazi zvezvo ndakaita Sparks iyoyo for a long time zvokuti time yekuverenga yanga iri shoma than yekuti uhasle nekuti mudhara hapo haasi kuoneka hakuna foni mazuva iwayo kwakusina kana aenda life yangu yakatozoti chinjei kuti ndisanyanye kutengesa ndichiita zvekurarama izvi pakazouya mumwe munhu ailoja pamba pedu vainzi baba namai ushe mazuva vaisenza kuchibuku saka mudzimai wavaisenza kwaaisenzawo saka ivo manje vakazotanga kunitora semwana wavo pamba ipapo manje chavabika ndochandodya chavatenga ndochandoita sei ndochandodya so vakandichengeta zvokuti rimwe gore ndatozombobva kuuk ndakura ndakuno ndakazombovatsvaga ndikavatera kwagutu ndikambonovatendawo kuti mazuva aya makaita sei makandichengeta saka kalife ikako kakatanga kunditetena zveshuwa upenyu kuti but why me moms avapo tiri kutambura kudai ende kuchikoro mazuva ayo kana uri maparents pane zvimwe zvatiita kuvana zvekuti zvinova stress but unenge usingaziva kuti zvikuva stress kuchikoro unenge uchizokanzi hauna uniform ende pamazera evana vadiki ndo zvaunotrinyirwa nazvo kuti unechigamba wati haiwa zvodai tatipuwa mazita fanira kutonzi ana Mr Chigamba ndobva ndabva paye ndobva tazochinja ndobva taenda kunhingirikini hatisati aenda kukweka so mudhara wangu manje paaienda pese achienda achinogara apa manje akatanga manje kuchiita sei kuchiroora mamwe madzimai haana kuzogara ne1 akatanga kugara nemadzimai akaita sei akasiyana ipapo ndo pakazonyatsotanga anonzi ma1 chaiwo zviya zvokuti zvakaoma pavanhu vese vakauya ivavo vachiti vakaroora voenda vamwe vacho kwete vese vamwe vacho vaive neutsinye DJ Sparks zvekuti I remember kuti pane vamwe pakati pevamwe ivavo vaiti vakatenga huku handiti full chicken ikachekwa ikaita sei ikaundurwa ikadii vaibika huku yese kana huku yese yabikwa iyoyo vaitora nyama iyoyo because iwo nevana vaningina vangu nehanzvadzi dzangu andika vaitora huku iyoyo vanoidya kana kuti for 3 to 4 days inini manje vaigona kutora muriwo mugadheni uya tachataura uya vanotora kana kuti ari mashizha 3 vabika akadaro ari mboto yawo yega isina supu yekanyama kana wotanga kuti ukuchiseva sadza ende zvavaita mai vaibika muriwo wakadaro usina kuchekwa saka waizobata senyama uchiita se uchikakata so uchiseva uchidya uchiita se life iyoyo yairwadza zvokuti even vanenge vangu havazvizive izvi but vanoziva kuti vese takabatana vana vamudhara vangu vese but havazvizive and I wouldn't want to say amai vanhingi ndo vaidai kuti amai vanhingi vakadai because vakatouyawo vakaita se vakawanda naivo vanozoone mahistory ava vakazoona kuti pana mudhara anga ari ma1 vamwe manje tagara navo pakazosvika palevel yekuti vaiti baba kana vakasiya vati ndoda kuti Sylvester atimbire mugarden handitika mubhedha ush
zvichika kayadhi kedu kakakura saka vaida kuti atimbire mugadheni kana toda kuti adiridze saidi iri vanga vasingandiudza kana baba vauya manje vosikonzi ndamuudza aramba mudhara wangu akambosenzera kuprison kukame prison time yavakaseenzana mudhara wangu ndo yairohwa vanhu nemboma yainzi bhoma zviya zvekuti unenge papunishment yako unonzi 5 years in jail but pasvondo unenge urohwa kana kuti shamu 6 ndo mudhara wangu anga ari mutimu iroro kuita sei saka kumba manje aigara futi nemboma inogadzirwa neganda kana kuti remuswe wemombe saka kana auya manje ava vanondudza kunzi vanzidiridza mugadheni vanozoita sei manje vanozonza kuti ndamuudza aramba ndobva mbombo yawo aingodaidzwa namudhara waramba kudiridza pai mugadheni kaiwo ndobva ndarohwa zvekurohwa zviya zvekusvika unosvika pakugomera kusvika unombochema but unozosvika pakunyarara but uchiita sei uchibikwa nekuti aifana kundibika zvinofana kufadza madzimai kuti mazvoona ndamuita sei ndamuranga. It didn't stop there. A lot of things happened. Just to fast forward, pakazonyanya kundirwadza ndepekuti nda form 3 anditi pakazoitika situation yekuti mudhara wangu akanditi enda unotora chitupa ndanotora chitupa ndatora chitupa pandadzoka nechitupa iye mudhara ndobva ati pamba hapagare varume 2 vane zvitupa chishaika mawani ndobva what mukuzotaura kuti ndozvitoripo ndikaenda ndikanombonogara zvishoma shoma kweshamwari yangu apa ndandiri form 4 time yacho iyoyo gore roda kunyorwa form 4 still uniform apa haizi kutamba mhumuzi vangu manje time iyoyo yese patakatanga kunofunga pananda kumagrade 7 vanga vakushanda saka pakunetseka kwandaita kuya kwataikwanisa kunyorerana tsamba vaitumira mari amai vangu vakatumira mari vaiti vakaputira tsamba iyayi mudhara waine handwritten letter mukati metsamba iyoyo voisa kana kuti $2 kana kuti $5 vobva vaipina so mukati nestapler vobva vaisa mutsamba muya ndoibva ndaitambira kuchikoro saka kudheni manje kwakwanana namainini kwakuya kwatasingapuhwe futi tasingapuhwe chikafu zvakanatsonaka zvakanatsobhalansa zviyazvi waigona kuti vamwe vachidya sadza riri fresh unenge uchidya munya wakasara nezuro saka vaizoti ini ndakazenge ndakuti kana ndakubva kuchikoro ndaichengeta shamwari yangu mari iyoyo because pekutanga ndakambobatwa kuti une mari muhomwe iri kurira waiwana kupi ndatengesa muriwo wakautengesa kupi hapana kwakamboita muriwo panapa chichiwo kunyepa kuya kwabva kwabatwa ndobva ndabva ipapo ndobva ndazopedzisira ndakuchengetesa shamwari yangu ainzi Emerson Sibanda wataidzidza naye kupi wataidzidza naye kuShavana ikoko ndiye aichengeta mari yangu. It was very faithful. Saka ndakuenda kumasa ndaenda kumba manheru ndotanga ndaenda kumashops ndorova full ndoenda kumba ndakaita se ndakaguta kana kazopo hangu kachi ndenda kutoziva kuti ini ndapo. Saka regularly momuzi wangu wakupota vachitumira mari uye vaitumira hembe. I remember one incident, so momuzi wangu vakatumira hembe time iyoyo I think vaningina vangu vanga vachiripo vana Robert nemumwe mutini wakanonzi Regis vanga vachiripo mbatya ndobva dzauya dzadziri dzeChristmas. Saka vanga vakupota vachitumira taitumira masaizi but ndaranga zingazoti kunyorana tsamba namomuzi. Saka patavaitumira masaizi paipai hembe taitoziva kuti dziri kuuya svondo rino dzinoita se zvinosvika dzobva post office dzauya hembe sonobva dzaiswa pamusoro pewardrobe hatina kudzipuhwa hembe idzodzo. Saka isusu necuriosity namudhara. Saka isine curiosity manje kwakuita se wanodongorera pamusoro paipai kusvika kadhibhokisi riya tazorimwaura nepakona kuseri ona totora hembe dziya tichiedza dzakadzimara kusviba kola tichidziedza tichizorera mubhokisi momwe nekaburi kekukona. Saka mudhara akazoti papai anobva azoriburutsa nobva aona bhokisi rakaita se rakavhurwa atopinda muya maona hembe dziri kuita se dziri kutopfekwa dzichidzorerwa. On such was the life of Sylvester uri pakati pemaparents akaita se akasiyana. Momuzi wari kwavo hapana foni yako mazuva ekuti unomboita se I remember at that level ndakatanga kunyora masongs at that time yekuti ndikamboda kunyora bhuku so randanga ndakaisa title yekuti nherera haina zororo because patime iyoyo tichigara even namaini vakasiyana siyana ivavo taitiswa mamwe mabasa ekuti wega wainatsodzwa kuti ukabva mugadheni upinda mumba woita zvese but in a way yaingaita sekunge punishment pazvakapedzisa zvatoti zoti molda kuti unotoziva kuti mumba munokorobwa so kana uri mugadheni unoita se unosakurirawo so unoita se unodaiwo. So pandakazopuhwa manje notice after ndapuhwa chitupa ndopa ndakauya ndikauya kuHarare ndobva ndasvika kwabaunguru kwakazarawo futi ikoko ndobva ndamuudza momuzi kuti momuzi kunoku mawana zvasingaita kuti ndingobva
kwa Mudhara ndobva ndananga state kuna mhomzi kwasekuru because wakasiyana Mudhara ka haingoita kuti ungoita se ungoti pfacha andizvo kune dzako ikoko dzeikoko dzadzidza kuti Mudhara haana kuroora apo aita vana 5 nemukadzi iye asi haana kubvisa kana sendi kunotori nemutauro futi kuti mhomzi wangu Mudhara akasiyana mhomzi asina kubvisa pfuma saka kwakusingangoendeke zvokuita se zvokumhanya because Kudhara kwaiva nematraditions aitoteedzerwa ekuti vana avauya sei mumusha muno andizvo kwawakarambwa futi ende mazuva iwayo anga ari ekuti kana mukakurira muimba yamai nababa vakaparadzana you become an outcast automatically because zvazviri zvishoma time iyoyo. Remember I was born 1967 and I'm 57 years old. Saka time iyoyo matraditions anga akasimba. Vandauya ndobva ndazoenda kubhindura svika kubhindura mhomzi ndobva vataura nani sandaenda mhomzi ndobva vataura nehanzvadzi yavo zvikanzi nochi mwana ngaita se ngauye. Remember kune mwatoriko 1 rimwe timu futi riri kupi vana vapana vangu vanga vari kuhwedza vana Robert naRegi vakazobva ikoko futi vachitiza vakwira bhazi repay forward kunosvika kanobhadharwa kubhindura anga ari ma1 so tazosvika ikoko takatambirwa zvakanaka sekuru vangu vari mabusiness mama vangu vari manager mushopu iyo vari kubhindura ndoziva mushopu yekwashonge sasene miyo yakati cover for a long time zvichinzwo vanhu vanga vasingatonzwisisi because mhomzi ndovangu kubva payakatanga mhomzi ndovangu ari assistant manager mushopu imomo saka vanhu vanga vasingazivi kuti shopu ndiyamavainzi shonge kasenema yekumusha kwavo isusuwo tasvikawo ikoko tichiri vadiki saka tangonzive kwashonge so pakava nepicture yekuratidza kuti zvinhu zvinenge zviripo but zvanga zviri zvazvinaona kuzodaro handasvika ikoko ndobva sekuru azonditi ngapo tachita se ndakazononyora form 4 ndichitobva kuna moms apa ndakuverenga apa ndakuita se ndobva ndazongobudawo zvematsurutsuru zviya ndobva ndabuda ne2 O levels ndobva moms ndobva ndi encourage kuti no unofana kuita se unofana kuverenga pandatanga kwaive imwe yainzi International Correspondence School ICS pandahodha mabhuku angu e-O level pandanyora dzimwe 3 subjects ndobva dzaita 5 unongoziva muZimbabwe unongozinzi 5 O levels handaona 5 O levels dziya dzakwana dzisati dzakwana ndichiri kunyora ndakadzinyora ndichisenza kubhucha kwasekuru vaiva ndiri till operator mubhucha ndichitodzidziswa kukata nyama zvokuti ukanditi brisket chichiapa ndokata chaizvo handabva ipapo 5 O levels dzakwana ndobva ndaapply basa Ministry of Construction ndobva ndanoita clerk ikoko kubuying officer hata kutosungawo chitai kaupenyu kaita se kachinja mari yekuraiza mari yemabhuku yaisandaenda kuMinistry of Construction ndakubhindura ndaanda kuti ndaihodha chingwa pachingwa paipa ndotora ndocheka 4 pieces ndodziisa majarini pakati ndobva ndaenda kumabhiridha kuuniversity kwaiva mazuva kwaiva kwachipindura high school ndichinotengesa ikoko ndisanda kusenza kushopu kwako ndichinotengesa chingwa checho ndopandana kuwanawo mari yekutengawo mamini brief mabhandi chichibhozi yanga isinei nechikafu bhozi momuzi kumba vaita se vaiketa for everything plus taigara pamba vakwana sekunda zinawo Ministry of Construction vatabuda vatanga ndaive neshungu yekuda kuwana mari nepamusaka pekuti kakuru life kandakakura nako kaikai akaindirwadza zvokuti ndaanda kuda kukavhiridza gap pandatanga kuenda South Africa up and down mazuva iwayo kuti uite mudhila uchienda South Africa uchidzoka zvainyadzisa futi nekuti wainzi hauna kuita se hauna kurongeka uchasunga ugoita se ugoenda kana kujeri remember ndatori futi nemusikana wangu wandaidana naye panguva iyoyo pandakabva Ministry of Construction ndakatanga kuenda kuSouth Africa hama dzake dzakati uyu aite because anokusiya akaenda kujeri asungwa nenyaya dzake dzekuenda kuSouth Africa time yataenda kuSouth Africa iyoyo waituka because mudhila haana a stable job haana security andizva zvona ndobva tasiyana paye nenyaya yekuti anzi zvaachapedzisira aita se adai asi taita kuti zvinhu zvazviri genuine mazuva iwayo waitoenda kubhengi wochinja mari yako foreign currency yanga isingaonekwe pablack market waiwana kubhengi wosvika waapply ubva waenda unohodha zvinhu zvako wodzokaita se ubva usikotengesa mazuva iwayo DJ Sparks vanhu vaenda kuSouth Africa vaive vashoma nekuti papasina reason yekuita se yocrossa border waiti ukakwira munhu bhazi rinonzi munorurama kuenda kuSouth Africa maisvika ikoko muri 2 vanhu vabva kuHarare pakubait bridge vamwe vese vaburukira munzira mocrossa border bhazi kombi yaitora day kuti izare ichida kuenda kuJoburg asi zvinhu zvinobva kunoku yakazara yakasvika kuJoburg tagara tadaro ndobva ndazobva ipapo bva ndaregera ndobva zvazodhakwa because pakazoya yainzi ISAP
economic structural adjustment program. Makambani ndobva atanga kuvhara, saka makambani ataisupplya ndobva aita se ndobva avhara, hatichakwanisi kuenda South Africa. Ndobva ndakazoti rimwe zuva ndichibva kuSouth Africa ikoko, prophetically there was a brother of mine ainzi Colin Njanji, is late now, aisenzawo ZBC but anga ari groundsman achiita futi zvekupenda ikoko. Surprising, ndobva ndangomubvunza kuti naiwe kuZBC havasi kutora madrivers here, ndobva angoti vari kutotora izvozvi, ndabva kusawo kuti zvinhu zvakudhakwa. Ndobva ndakatenda, ndobva ndatenda naye, ndobva ndasvika, ndobva ndatotestwa zvikanzi boy une 5 O level dzako mai manje, so unogona kuti unogona ukapinda basa hauzogara kutransport, unobva waita se unogona kusumuka. Ndomaendera makaita ndakaenda kuZBC wayo. Ndomaendera ndakaenda kuZBC. Patime yandaidhila yaye takatombobata chibhanzi ngokuti mazuva musoro wanga uri mushoma, zvokuti patime yainzi kune Willowgate scandal, maminista ari kufamba nemacresida, ina ndasvikawo palevel iyoyo kufamba necresida nemaskyline nechichichi watwasawamasimuka takatombosumuka musoro ndopa pasina che zvoti ndikadzokera asi zvakazongoita se zvakazongodhakwa. Ndobva ndaningirika ndopa ndakazoita plan yekuita se yekuenda kuZBC. I don't know why I said that, but ndakagara ndangori nepassion yekuti before that ndaitenga marecords anenge abuda ese, ndaitora nematranga ndaitenga ndega, ndakapedza ndakuita maradio evenings kuchipindura secondary. Chikoro chakavakwa chaicha ndichitengesa machingwa chakazopedzisira chachikoro, ndakunoita maradio evening iko kwayo nemwe ticha ainzi Gongola wandaiwirana naye, ndiaizoti weyapoto uchiridza chi maybe I don't know, but ipapo hazvina kujoinana, chandaida yanga richi basa. Ndobva ndatenda ndatestiwa, ndobva ndapinda basa. Tagara paya ndatodriva kuZBC, ndadriva naRuben Baru, ana Superman Wanzira, ana Judith Makwanya, tatooneka status makupisa takutopisa, wakutonongedzerwa watoone senemu wakunzi ndokuZBC ko ndidriva zvake bva ndokuZBC. Fortunately enough ndobva ndachinjwa, ndobva ndaenda kudepartment because ndaichena andikazvona vandabvisa vanaiswa department reAMTV zvikanzi kunopota uchiuya uchitakura maguest chichi, saka unoda munhu ari smart. Ndakapuwa mota yangu yandaigara nayo kumba, kati taimukira kuma 4 AM tichitanga TV. Basa rangu raive kutora producer vana Chorus Nyamakunda, ana Emma Chichamuyarira chichi kudepartment iroro. Saka tiri kudepartment ikoko manje kwakuna na Chorus aizobuda vachienda kunoshuta, andikazvona vachishuta kudaro manje ndopa ndakatanga one by one kuchita ndaingotiwo semunhu wadriver kana vanhu vakutakura matripod makamera chichindovabatsira nyamura ndoisa apa, kana vakupeta vapetawo zvinonetsa kakupeta zvinhu kana usingazivi, ndichitakurawo ndichizorera pai motika ndasingori driver kuti kana wasvika ukamumisa ukaita key off obva warelax. Ndaita hang around ndichiona kusvika vakuzotanga manje ana Chorus vakutanga kundidzidzisa kuti uchiona kamera yakadayo unoita zoom in, focus BCU, remember na journalism uita dai tatase ndakutanga kudzidziswa in-house mbijana andizvona. Saka ndati fambe ndiri driver, ndopakabva panzi pari kudiwa ma licensing officers vanofamba vachipa matiketi mubava vane ma O levels, vandaisa application, vandaenda vandatosiya kutransport ndichikuyoka baiti pakanzi pakufamba nemalicense momuzvangu aiwanisa TV yako matv aiwanda time ndopaisa kuti vana vakasvika so vakazoti pana pane TV paive zvaidzidziswa malicensing inspector kuti kana mukasvika pamba munosikobvunza se oza kuti nezuro maiona here TV mukatoti ainakidza here paunozopinda mamunhu zvakati havana TV kuti bati vana vaiona kupi nhingitikini mukati saka setonzoni pakaiva neZBC vakubvunza chinhu nyarara ndandizivi mama kana kuti tisa zvechiwa malicensing inspector anoshungurudza kana nhasi ukasanganawo murodhi atanzi mutorerwa zvinhu zvese orit ndo zvaitaura namunhu orit totorerwa zvinhu zvese kwakati undifonera ipapo ndozvitaura mamu saka ndobva ndaenda kulicensing but kulicensing ndandisingakude indaida kuita cameraman. Ndamboona ndamufamba nemaripoti andika ndikuona zvikunakidza ende tikapinda mafunctions tapedza tinoipa tichidyawo tichididi wati andizvona vanonwa vachiita se vachinwa, andahamba ndazvifarira. Ndobva ndazoningira plus ndakambe ndamboiti pane mumwe mukomana aimbouya kubhindura uko achifirima mamichato akanga kupota achiita se achiti kana achinofirima ndaenda nesaka nyaya dzekamera ndakuita se ndakudzifarira. Ndazodzidziswa paipe bva pabuda vacancy
yekuti kumbare studios indandiri kupokeza kuri kudiwa matrainee sound engineers 5 O levels ndinadzo vandakanda anditi apa ndaenda kulicensing anditi ndichiri kulicensing ikoko ndopakabva buda but ndanisa ndapedza probation yechi licensing izvi ndobva zvaita se ndobva zvabuda asi handina kuapply first time pazvakabuda nekuti vaiti toda masound engineers but ndaida kuti cameraman mumwe munhu wandakabve ndataura naye akanditi ndamuti ndoda kuti cameraman zvikanzi kuwakaapply here apa ndikati handina because ndikati hasisi zvandiri kuda zvikanzi but level rako rine rapa rinani zvokuti ukazoswicha kubva kumacameraman uchiuya kubva kumasound engineer uchiuya kucameraman zviri easy unenge wakuonekwa zviri nani that kuti unge uchinzi uri kulicensing chichi what saka ndoita zvanzi apply ndakaapply last day rekusubmita ndichida kungofadza munhu yanga aita se anga andiudza apparently anga ari kuHR tikati ainzi Benania Shumbo ndangoapply zvekuti semunhu ari kuHR ndikazoti next time anozoti wakaramba wani pai pandaapply pandapinda muinterview yangu takagara apa so yaive nevanhu vakanga vatori seasoned vachibva kune rimwe department but vaida basa iroro tikatoziva kuti chedu hapana plus ini ndansina basa naro ndakangokuti ndangopinda muinterview zvokufadza Benania andozvo ndabva ndapinda muinterview muyamo it took longer than normal because vanhu vanga vasati vakuziva ndatokulicense kuti ndiri drive but mapinduriro andaita mibvunzo muinterview imomo nekuda kaexperience kataipuhwa nemacameraman nanakorasi kane in-depth imomo because vanhu vakanga vazvitrainawo kucollege nepazbc saka ndaipindura mibvunzo zvinowadza kuti chi ndiri kuziva zvandiri kuita zvandiri kuita 2 days later tsamba yauya zvonzi uri kutofanira kunge uri kumbare musi wa1 ndakabhoekana ndaona basa iroro handizi kurida asi kulicensing kwako kwakufamba ayo ndandisingakude kulicensing something was telling me kuti zvauri kuita izvi zvauri kude zvekulicensing hazvina pamwe pava taifanira kunge tichifamba nezvimudhudhudhu andozvona saka paive nechimudhudhudhu 1 chataidzidzira saka pavaidzidzira vamwe inda ndakagara ndichiti ndichazodzidzira changu kana chauya chinyowani because zvanga zvanzi imbofanira kudzidzira zvinyowani chichauya saka ndaiti ndichazodzidzira kana zvaita bo remember pandakaenda ikoko ndakanga ndisina kosi yemedia saka asi ndadrive ndakuenda kukosa college saka ndaitoverenga zvangu manotsi vangu vachidzidzira chimudhudhudhu chiyachi ekuchikoro chindoverenga zvangu hachichi andozvona asi handinazopedza probation kunobva ndaenda kumasound engineer ndichingosvika kumbare mumwe munhu ndobva aita mistake ikufungidza kuti ndiri paattachment indatoya kuzotrainwa sasound engineer vaya vanonzi kumbare toda kutenda Sylvester anga akatibatira mushina achipa chirongwa chakafudza dzimba matenga vanoenda kumareserva vachinorekodha maprogramu anzi nhasi tiri kwenyu chichichi ndianenge ari sound engineer iye even nekuzvokurekodha ana music nekudidi saka ndisati ndatanga training iyoyo ndichimirira vamwe kuti vauye munhu anonzi Linet Mawira akaita a right mistake akauya kwandiri akati newspaper iri ndoda kuti utranslate chirungu chisa kushona waidaro wobva wapinda mustudio worekodha kana warekodha wozondipa ndoda kunzwa kuti voice rako riri sei ndobva ndarekodha ndobva ndatranslata ndobva ndaita sei ndobva ndarekodha ndobva ndamupa ndobva ndaenda naro kuena head wake ichoga Gavure zvikanzi student uyu ari bo but Gavure aiziva kuti no uyu handina kuuya paattachment ndatouya kuzoita sei kuzoita trainee sound engineer andozvona ndadaro manje ndiri pakudaro ndobva vaitisana naro iko kusvika but anogona kachichi iye ndobva adzoka kwandiri Linet Mawira achipopota zvikati kweyo ndasina kundudza kuti chi ndikati apparently ndiri kuita chi ndiri kukosa college ndiri kutoita media studies ndobva adzokera futi kuna Gavure zvikanzi ari kukosa ari kuita chi zvanzi uraita notaura na Timothy Makone because ari under Timothy Makone anga ari head wokuradio 2 yainzi radio 2 mazuva iwayo ndobva vanotaura naMakone zvikanzi ndosaka ndakamutora vakaita mainterviews because ndakaziva kuti ari kubva kupi ari kucollege ari kutoita sei ari kutoita train saka kuve nasound engineer anoziva zvemedia uko achiita futi behind the scenes zvitori bo saka unoda mushandise before I started training yesound engineering ndandapa radio kuradio 4 ndakutogadzira tuma-insets twaiplaya every day nchitranslata manewspaper ndatopa radio atatosumuka kosi yangu yaijournalism hasa ndapedza ndiri pakati uku ndatopa radio ndobva paita kakurwisana manje kekuti ava vekuradio 2 vanga kuti uyu ndewedu anofola anda asa hangaitire
National FM yaunzi National FM mazuva yainzi chiko yainzi chiko ndicharifunga zita rachona ndobva vakutonesana ndobva ndazoti pazobuda program yakanga iripo yainzi program yenziodzaona gwenyambira yakashaya presenter ona ndikabva ndati semunhu anga ane kaexperience kezviri kuitwa saito ndikati unzai kuno ndiite inini zvikanziita ndobva ndatanga kutoita se kuri wakaprogram kenziyodzaona gwenyambira matopa radio to big time ndatone 30 minutes kubva pa 5 minutes ndane 30 minutes program ndatofamba ndatosumuka ndakutozikanwa nyika yese sa ndakutanga program yenziodzaona gwenyambira yeye ndiri kuita program yenziodzaona gwenyambira yeye pakaita situation yekuti ndaiti ndikavhunza mubvunzo yanga isingateererwa ende yaita after kwaziso inopinda chaunga kakudaizo saka pachaunga ipapo chakwangu pasina ndikavhunza mubvunzo ndichida kuhwinisa vanhu something kana makaseti painyora vanhu 2 ndichida kuhwinisa makaseti 5 saka semunhu anga akuenda kupi kukosa college handitika wakudzidziswawo kuve journalist zvonoti wave producer and the role of a producer is to turn negative attitude into positive attitude handiti ndobva ndachinja program iye ndobva because yainzi ndezvemashave program iyo saka apo ndikuenda kuchechi ndikuenda kuzayoja ndiri mudhikono ndakutonza nevanhu anoita zvechi ndatone opposition kuchechi ndobva ndataura namufundisi wangu mufundisi mutsigo akati aiwa mbira nemutengerano wabhaibheri inotodaro abva vandidzidzisa kuti no this instrument is a god given instrument ndobva ndanochimhanya pandakatanga kuchimhanya ndobva ndataura navamwe mufundisi andichazezisara vaihwinisa vaifamba mazuva ekwaipiwa vanhu mabhaibheri bva ndati ndipei kuno mabhaibheri iwayo ndoda kuhwinisa vanhu bva ndatanga kuchihwinisa mabhaibheri paprogramu yenziyo dzavana gwenyambira saka ndaibvunza mubvunzo wekuti toda kuti undiudze kuti mbira dzinorambidzirwei kuchechi kwenyu kana uchinyora tsamba kuti uhwine bhaibheri ainetsawo kuwana mabhaibheri mazuva ayo but vanhu vaiada saka yaive catch 22 saka ndaibvunza mubvunzo wako uchida kuti ndikuhwinise bhaibheri unofanira kundinyorera tsamba uchiti ini ndonzi Sylvester Tafumane ndinopinda chechi kuzayoja mufundisi wangu ndimufundisi Mutsigwa vakanditi mbira dzinorambidzwa muchechi kana kuti kumakristu nepamusoro pezvinoti wotsigira nemavhesi saka yakave program yakatanga kuklina vanhu mindsets dzavo paine interaction pakati pavo nemafundisi ndobva chakura chiprogram chandakatanga kuchirisiva tsamba dzinopfuura dzekwaziso kupfuura kwaziso inova ndo yanga iri most popular program ndobva chatoita bo saka asi masongs andairidza paprogram yenziyo dzaana gwenyambira anga ari a1967 1970 haachadiwe uramba uchingodzokorora hapana kana ari kurekodha music vana effort mujiro wakapedzera kurekodha kudhara because music yacho haitengwe ndobva ndatanga semunhu anga aita training sound engineer it involves kurekodha music bva ndatanga futi kuchirekodha vanhu ndichingovadaidza vachiuya mustudio semunomu vobva vaigara nematezi avo vachiridza ndo music yandaanda kuita ndichifitirawo iri latest mukati meizvozvo saka pakapaa kubuda vanhu vachiti saka tonorekodha sei uku kugirama zviri kunzi hatide vanhu vanoita se hadzitengeseki saka ndobva ndagadzira nekufamba kwenguva ndobva ndapefecta game yangu ndichirekodha vanembira vai music yangu ndobva yatotanga program ndobva yato revamped yato masongs malatest manyowaniwo tadaro ndobva kwava rimwe gurupu remusha waparara ranga rine mateze 3 arairova manje gurupu iroro ndobva ndavarekodha semazuva ese ndavarekodha ndobva ndati chiendai nayo kugrama munosikuti idemo tape ivo vachazokurekodhai ikoko kupi kugrama ndobva ndavaendesa asi masongs avo ndandiri kuridza paradio ndo pane kasonga anotenderedzwa kupera kwegore kanonzi tonana gore rinouya kanonzi senderana nevanhu mawhatsapp kupera kwegore but album racho rainzi chamukonzera chakoromoka tarirekodha tiri kuti chakoromoka saka tadaro vaendesa kopi ndaendesa ndakaendesa kugrama kuna Nyamhondera ndobva vatora tepi ndobva vakanda kupa vakangonzwa kuti chiimbira saka vanhu manje sandairiridza paredhiyo vakatanga kuenda kugrama ndokuvaingotengeswa music ikoko neRTP saka ndobva vaya vanzwa album masongs aya akunovhunzwa kugrama kuti tiri kudawo song album remusha waparara hakuna ndobva vazondifonera kanzi iwe tiri kuda album pane masongs auri kuridza ari kunzi ndeyemusha waparara anowanika kupi bhozi vanhu vari kuvhunza ndikati hapana kwaanowanikwa bhozi ndakarekodha pano zvikanzi saka toita sei kuti gurupu iroro tinhingirike tinzwe masongs acho ndikati ndoine tepi yandakakupai ndobva vagara pasi ndobva vaiteerera ndobva vati isati rekodhe quality yakadai so kugrama ikoko tairekodha nestuda kuZBC kune facility yekurekodha music
saka ndo yandaishandisa kuita se kurekodha iyoyo. Saka tarekodha yaenda ine quality yakaita se yakanaka. Ndobva zvanzi hatirekodhe quality yakadaro. Saka chiva rekodha ika ikoko because idemo tape yatakaunza zvikanzi inopfuura quality yedemo tape. Saka toita se zvikanzi togona kuikata makaseti yakadai. Yototanga kutengeswa because iri pademand vanoita se vari kuida. Apa kuZBC hatina marates emusic. Apo tapedza album rakudiwa uko. Ndobva ndaenda kumarketing ndikaona kuti ndonyaya iripo ndobva tagadzira nengerekeni red card. Saka red card racho toti mari panangoti aitai $50 an hour. Saka isusu taipedza almost 3 hours kuti tigadzire 6 songs. Ndobva ravabhadhara takatobhadharira ndini because vanga vasina mari. Ndobva raenda ratokutanga ukatwa zvikanzi saka producer wavo ndiani ndikati handizive. Zvikanzi hadiwe akarekodha ndiani ndikati ndini. Zvikanzi hadiwe chi producer wako saka unotori nepercentage pakutengeswa kwemusic. Mari zvikanzi unoita kana 50 now 50%. Kati vana havana mari ini ngondipai 15%. Ndobva music yakatwa. Ndobva yabhita marecord sales embira dzese dzakambotengeswa kuna Stella Chiwechene, ana Beulah Joko, ana Effect Mujuru, ndobva yatanga kutengeswa zvokutengeswa zviya iri market. Ndobva vekuZMC ndobva vandivinga. Zvikanzi iwe koinda usina kutipawo mbira dzawakapa vekugrama. Ndikati but handakakupai mutoriwo nechi ndakavapawo futi mune demo tape yandakaita se yandakakupai demo tape. Zvikanzi kana waita imwe wozoita se wozondiudza. Handiti ndikati paribo. Ndobva ndaona mbira dzenharira kwandaisenzera kuAMTV kuya kuna chorus. Ndobva ndaona mbira dzenharira vari paset paAMTV vachirova baba. Ndikati vaine madezi 5. Vandafona ikoko ndikati chorus bvunza vanhu kuti vakarekodha vapedza. Ndobva vandifonera vari ikoko chorus. Ndobva ndifona vandatora zvikanzi tiri kutorekodha tiri mustudio asi takanzi negrama kuti music yenyu itengeswe inofanira kunge yakafanana neyaThomas Mapfumo inosanganisa nemagitari. Saka titori mustudio tarekodha 2 songs. Ndobva ndavati ini ndokwanisa kukurekodhai album in 3 hours. Ndobva ndariendesa kuZMC riri kutodiwa. Kanzi chichi wati ndikati hazveshuwa wati no takutorekodha. Ndikati hatimbotesta imbira chete nekuti dzanzi dziri kudiwa ende studio toita se totaurirana kana musina mari yekubhadhara ndoita se tokubhadharira. Ndobva vauya ndobva vaita se ndobva tarekodha. It was very difficult because even maseniors angu pandakatanga kurekodha music iyo ndatoone album raakutengeseka uko masenior angu anga asina but tarekodha album riya reva nemadezi 5. Saka achirohwa madezi ukuhosho dzichirohwa mpururu uchiridzwa kuvachiimba. It's very difficult kumaika madezi ari 5 ugozoti mune mwe ari kuimba unechi ane mic yake ari kubvumira ane mic yake ari kuridza hoshoko arimo futi museti because taibva tamaster ka 1 ipapo taingorova ka1 kungori kurekodha live recording because tikada kurekodha track by track zvaigona kutora more hours. Tapedza album rembira dzenharira riya rinonzi ndoendawo kwambuya ringasonga rinonzi dzika nadzukura ndaone apo gurerwa rutese rinodyiwe nyama. Handiti ndobva ndichipedza kuirekodha mumwe senior wangu ainzi Pina and ndasingabvumirwa kurekodha pakati pesvondo kazvanzi extra curriculum unoita paweekend uri free time yako. Saka ndairekodha maSaturdays. Saka ndapedza kurirekodha Pina mwe pakapinda mustudio tichiteerera negroup kuti yabuda zvakanaka here kana pane song isinabuda zvakanaka toita sei toidzokorora. Ndobva awanzwa tichiteerera zvaka ndokumbirawo kuti ndinoridza. Ndikati hazviite because kudiwa neZMC. Saka ndobva andipesweta apo ndisenior wangu kuti ndirambe manje zvasingaite vandangomubvisira iyoyo song iyoyo dzika nadzukura ndaona apa inonzi ndoendawo kwambuya. Ndobva aenda nayo kupi ndobva aenda nayo kunengerekini kutransmission paweekend. Ndobva airidza achiridza switchboard yakanjema so vanhu vakaita scattered kana tautaura pachistreet language scattered so pane rimwe joko rinonzi scattered so munhu asingazoti kuscattered vanhu vanenge vari ukoko but aida kutaura kuti vanhu vakaungana scattered pareception paweekend vanhu vanenge vakarelaxa mafone calls anenge ari mashoma ari pareception ari kungotransfer macalls kuenda kutransmission. Munhu ari pareception ndopa akazoya kwandiri akati nhaiwe kuvanhu vari kungo akaenda kutransmission zvikanzi kuiwo pane vanhu vari kungofona kuti chii chiri kuitika zvikanzi pane song yandaridza zvikanzi yandionesa moto pareception apa chii ndobva
pina aburuka kustudio ndobva anonzi kanzi iwo mafonero ari kuita vanhu ndikabva chibva waregera kuiridza uya netepi iyo ndobva adzoka nayo ndobva ndatoichengeta ndobva ndaenda nayo kuZMC ndobva yanokatwa mazuva iwayo macd yanga achangouya macd aipo ana Leonard Chakata ana Macheso music yaitengesa ndo yaiswa pamacd yanga iri time yemacassettes album iroro ndobva raiswa pacd 1 na 1 rozo kuti ranga rakapenga album rembira dzenhare rakaita mukurumbira zviri kuita adhimai akadembo izvi patime iyoyo album rangu rakazviitawo waiti ukaenda paAmerica apa every car yainge ichiridza mbira dzenhare varova ndobva tapedzisira paipai tazonge takutozikanwawo tatoone mukurumbira apa ndaakudhabhula technical operator nekunge uchipresenta paredhiyo program yembira yaya yakufarirwa ndakazoitorerwawo nemumwe munhu aona kuti yakunakidza maprogram aka zvanziunza kuno achibva aitora yakabva yafa panguva iyoyo ndobva ndazobva ipapo then pane shamwari yangu anonzi Perkins Matereke ndobva akuda kuenda kunogara kuUK saka paanga akuenda best bud akuda kuenda kuUK haida kuenda zvefast because anga nemacircumstances aida kuti atese abude munyika because aida kunoshandawo kuti aite mari wadidi saka paaida kuenda ipapo ndakabva ndatengesa motikari yangu ini 120 saka matosimuka zvotenga mota iro mbira dzenharira plus percentage mapercentage aiuya plus pandakatanga kuita nziyo dzavana gwenyambira handitika ndakatanga kuchiita mileage inini manje semunhu akamboti pane imwe level mulife mangu ndichimbostudy neICS futi ndakambostudy Institute of Marketing Management saka ndaipapo manje ndipo ndakatanga kuona kuti vanhu vari kuita mari vana Eric Knight vana Tilda nemacommercial programs saka waiti kana une kambani ikauya ichiti toda kushandisa voice rakuda kuti uititire ka 5 minutes waimeka more money than salary yako saka ini ndakazoapproacha Teachers Furnitures ndavagadzirira kademo remember ndakugona kudai kakutamba nemafedha chichi ndobva ndavagadzirira kademo ndobva ndaenda ndobva ndanovapa ndichiita sekunge nditosenza ku Teachers Furnitures ndichivarovera ndobva director wachona akateerera zvikanzi uya kunodzoka ndobva ndadzokera ndobva asikuti kuna marketing manager ndobva asikuti toita sei kuti tiende kuredio tiite newe kuredio zvikanzi nochi imimi ndikati munongotaura namarketing manager wamagara muri kuita sei mudirana boss wangagara vachikuita kuti maadvert avo ndi what have you chichipa ndobva vawana slot paredio yekuti vaite program yeTeachers Furnitures ndatanga kuscripta tumaadverts twangu ndichigadzira ndega ndichiita sei sasound engineer tisu taigadzira even zvimapromo zveparedio zvekuti Eric Knight the night rider chichi what ndo department redu rataigadzira iroro ndakuteisawo kana nevoice rangu kana nekuita sei tichigadzira ana Eric Knight tuntu nema echo so night rider ndobva ndagadzira asina wakuru ndobva ndagadzira kangu manje kapromo ndakaisa kuti Teachers Furnitures ndobva yani pamukana mbva ndanga uchimhanya Teachers Furnitures yanga ine mabranches 2 muno muHarare yakaspread yasvika 22 branches countrywide patime yacho iyoyo ichipusha maworks wanzwa here ndairova karedio here ka 15 minute ikako kakari popular and kakaita kuti kambani ikure not only that ndibva ndatanga kuchiapproacha vanhu vakaita sei vakasiyana ndichiita sei ndichida kupusha maworks ndaingogara ndokutasa kambani so ndoti ndobva ndainyorera mascripts eadvert chichi ndiri behind the scenes ndoenda ndonovapa chakagadzirwa kudhara kana chapasa tovagadzira chirule one vobva vabhadhara mari yavo kumarketing yobva atotanga kuplaya maadverts aya paredio wasamaipiwo mari maipiwo percentage nyikana waipiwa ainzi ma&A artist and authors fees kuZBC at the same time sponsor aikupa kacheki kako kukambani kwake saka ndaenda kuti mari yanotambira kuZBC nemari yandinopuwa yemaadverts ayaye handitika so pandaka ndiri kudaro futi pakabva pauya futi nyaya yesoka commentary ndairifarirawo bhora chichi kundane tumaprogram twangu twandiri kuita extra mari yakuita se yakuenda ichipinda handichadye salary yangu manje ndakudya mari dzechi manje dzekuhasla bhora rauyawo futi ipapo zvikanzi vanoda bhora chiitiri kutsvaga vanoenda zindikati ndiri interested namagwaya godzongere ndobva ndapuwa tape zvikanzi enda unozvirekodha kustadium toda kunzwa kuti unogona here soka commentary ininiwo manje ndandakura ndichiteerera Evans Mambara
amunogona uchimuziya mamazita taingonzwa kuti kune munhu achasvika pana Evans paredhiyo vanhu vanokuudza airova pabhora kuhanzani uyu mbesi webhora hanzani Charles Mabika ndo ligi ravo kairoro Charles Mabika ndo time yachona iyo unfortunately uyu Evans Mambara akazoita sei akazoshaya ndo ligi racho iroro but Evans was top of the rest kana iye vanhu vese vaita se vanomubhiga vanomusarenda saka ndichiri kumuyanga ndaita se ndaimuteedzera hona ndiri kumba Javed Mpalsa picks up with one hand without much ado. He throws along one forward to looking for Simon A.K. Mugabe turns rounds in the center circle, nicely chested down, he crosses the center line into the enemy's territory. He lifts up his arm looking for Maronka Nyangela. Baba saka ndafunga pakatamba bhora reNigeria neZimbabwe chausachikomenda chasachikomenda ndikumusha zvangu manenzo this is the first skill of Okocha second third skill of Okocha yatsonzoneka kuti usibisa murume aikomenda bhora aita positional commentary yekuti wega kana wakambosvika paground any ground rebhora ukamunzwa achikomenda soka aikutaura kuti 5 meters from the corner into the 18 area he goes into the 16 yard aidescribe pa area pese pane bhora zvasiyana neungoti anaro pamusoro peba pamusoro pegedhi rabva kupi rasvika sei ikoko anaro achinzvenga 1 amunzvengera ari papi but Evans aibva akutaurira kuti he dribbles one man in the center circle in his own half unzwa center circle iri mahafu ese ari 2 but aibva adescribe kuti he dribbles one man in the center circle in his own half he crosses the center line into the enemy's territory. Oh my God. And he switches it to the left flank looking for Madoba dribbles one man close to the 18 area. He turns round. He pushes it back. Midway through their own half. Pakati nepakati pe half yevakomana veDynamos. Asi iye zvine zvinongonzi zvokuti nyange iwewe uchinzwa paredhiyo unoyatso visualize so pane bhora unoita sei unotopanzwa kunongonzi arobha rabva kupi rasvika sei iko kunongonzi free kick gone pamusoro pegedhi kupasi pakati pese apa raita se saka inini kamaster kaya manje ndobva ndaenda se ndobva ndanopuwa mic yangu nerecorder ndobva ndaenda kupi kuNational Sports Stadium kwaitamba Dynamos neAmazulu saka kwakusina kubhukwa studio yekuti ndigopindawo mabooth aya macommentary booth aya ndobva ndasvika hapana akaloka zvikanzi tiringovhura 1 chete because hativhure mutemo unoti tinongovhura re1 reredhiyo iroro vamwe vangaitokomenda ana Eric Knight vachikomenda pai mutopu handiwa zvona nana Kingsley Sibanda chitime yacho nayo inini mani ndoita sei ndodzokera ndisina audition aundashaya kwekuita sei kwekukomentera kati sei kunobva ndapinda mukati mechaunga vanhu vachiona bhora muground handika ndakasvikugarawo pakati pavo mune masoka fans imomo ndine tape recorder yangu semic yangu yandinayo ndine microphone yangu netape recorder ndobva ndatanga ndobva ndachirova remember ndiri trainee from a remote ya Evans Mambara ndobva ndaenda nacho kuMbari handi ndapedza ndobva ndasvika apa chakatanga kutenderera maoffice baba chinzi hakuna commentary yakadai komana munhu anogona andozvona ndobva ndatopinda kwakubva extra money yaibva futi kunana Kingsgate ndo aisapota bhora mazuva iwayo andozvona takutonziwo kamwe kamari kari kubva kupi andozvona kaextra cash kari kuwedzera futi pai panyaya yeincome yangu futi inini handiti handaakucommentary paiti tatopa sides nana Eric Knight vachiita nechindevere taamowo mukati mavo baba tabata maiki zvaita benzi ranhonga chipito moiridza mind ndikati kuti plus ndane background yekuti ndakambotambawo chibhora pakambotamba Blackpool kumacup winners cup vakasvika kumasemifinal uchichi ini ndaitotrainawo neBlackpool inana Alois Bunjira vana Enes Chirambadare vana Father vana Shava you name them ana Tongpo ava timu yakanetsa iyoyo tachiri kumareserve kwacho ana George Mkando chichichi watu ndakatopinda actually basa sadriver ndichitobva kuAcadia kwatatiri full time tichienda kuZBC saka foundation yemadhiri iri driving yanga iri driving ene kuti ndiite driver unoziva kuti chima chidzokera kumashure amai vangu
may his dear soul rest in peace. She passed away 2 years ago. Amai vangu pandakanda kubhindura kwavari manje, she molded me. Vaigara vachiti apa vakamboti ma O levels verenga handiti akwana ndika. Vakazobva ipapo vakatanga kuti munhu womurume anofanira kugara aine passport uye aine driver's license. Saka ndaizovati ndoda driver's license kuti ndodrive mota yani. Kuti zizvi mazuva ano kuti pa every 5 houses pane 3 car. Kudhara waitoverenga vanhu kudzi avo ndovane motikari, kana vamwe vatozoitawo motikari inenge iri yekutanga wapusha yozoita se yozomuka because it was a scarce commodity. Hawaitomborota kuti uchaita motikari and takawanda tairota kuti hatiite motikari. That's why ukaenda kumalocation zvinezvi imba dzedu dzekumalokesheni dzakavakwa kusvika kuroad veranda unokuti uchivhura gedhi wautopinda pai because panga pasina kapfungwa kekuti ndichaita motikari after having a house. Saka pasina car park. That's why I find kuti zvinezvi vanhu vazhinji vanoda vanopaka motikari kucar park instead yekuti vapake pachipamba pavo because vakaextenda imba vakatobvisa garden kusvika kuroad. Hapana space yekuti ipinde. Hapana space yekuti ipinde handivazvona. So mama vangu vakagara vandiudza nyaya driver's license. I want you to know that when you have parents, you need to listen to them because vane zvinhu zvavanopuwa naMwari zvausinganzwisise iwewe. Amai vangu vaitaura nyaya driver's license ndora ndakapinda naro basa kuZBC kuti ndizove nezita nhasi. Dai ndanga ndisina driver's license ndasingakwanisa kupinda kuZBC because ndandisiri futi journalist. Ungosina chekuenda kunoita kuZBC. Papa sina chekuita besides kupinda kunoita kana kuti groundsman ikoko. Passport ndakazoita macresida haya nechichi handika yakauya nepamusaka ndakakwanisa kupota nchienda South Africa nchinotenga zvinhu nekuda kwepassport yanga yataurwa nani naMoms. 5 O levels dzavakati stada dziya ndo dzakazoita ndamukati meZBC ndichipromotwa uye ndikwanise kunostada futi media studies kuKosa College. Andizvo. Saka bhora taakuri mhanya ataamo mukati macho taakuridedzerawo takarova. Ndobva shamwari yangu yaenda kuUK Perkins. kuUK manje ndipo akanditi iwe uya kuno. Inini kuno ndakuita mari. Ine ma commercial programs. Alright. Ndikamuti iko kwandiuye kunenda vanhu vari kutambura kuUK. Right. Ndobva andicalculateira ipapo ndikati kuita mari per month ndikati handikuita I think kuma 10,000 ikoko. That time iwe. Zvikanzi manje iwe kuno kunoita per week. Right. Ndazocalculate paya ndikati per week irichi idiri. Ndobva ndatora off pandege vasvika kuUK vatanga kuita se vatanga kushanda ndatoshanda 1 week ndatoona kamari kacho zveshuwa wena bo apo kuno ndatora off ndakatozoresign kana kuna ngasana kupinda mchina ako but kama 7 kwacho still per week karibo andozvona saka zvakura kuti kakasapinda muteni but ukazokasanganisa kupera kwemwedzi kaipfuura andaiwana pachi but still maitenderedza bozo ona ngoti ngani mbotora off unoenda kuUK zvinhu zvaifamba bozi kwafoda ndege futi mazuva ayo anga atori chima 1. Remember ndakatotengesa motikari yangu kuti shamwari yangu aiteze aende. Saka iye ndobva ndazoteerawo akundifurirawo handivazvona. Saka munhu toti makatengesa mota yenyu kuti friend yenyu iende kuUK ndobva nsira yake yakafa yanga isingatengeseki. I think guys we need my friends akaita saMkomaSly. Anakwanisa kutora yako yakafa umbonopusha upenyu. Alright, apa makuUK manje. NdakuUK manje. kuUK ndasvika ndabva ndati you know what ndakarekodha album Rembira ndabva ndaresigna ndaiko kwanditi ndichingopedzawo ndaresigna. Eric Knight wandaita commentary naye is my friend ndobva abudawo zvake paredio ndobva atoti madj ari kuresigna basa achienda kuUK kunosuka chemberi. Yakanetsa nyaya iyoyo. Apo ini ndini chete naRufaro Maringa pasi aita saumoti tataita se tata resigna. Handivazvona. Taenda kuUK. Ine zveshuwa chembere taita se taitodzigeza. But taita mari. Saka vanhu vachiti chembere vanongoita seku unochiti munotogeza chembere. No, it's general okay kungoti handitiwo kana kumusha zvinezvi ambuya vako kana vakura vasagone kuzvigezesa handiti. It's our responsibility yekuti anyone especially in Zimbabwe in particular tino vakadzi ndovanoita vachigezana mbuya vedu vaya every day vachivazora mafuta vachivachinja hembe because vanenge vasakwanisa kuita se kuita vega handivazvo. Saka ipapo patei tichivaita ipapo unoita zvese kana vakazviitira tsvina unoita se
unobvisa saka ndo basa rimwe randakaita. Basa iro ndakazoriita mushure momwe ndambotanga kupusha kuindustry taitakura macardbox. Remember futi ndabva kuredhiyo andika uku ndaakupusha macardbox, but mai nenyaya yekuti ndakabva ndati saka zvandaakuno pane mukana wekuti ndiende futi kuchikoro kunostada chimedia. Because pandanga ndastada paKosa College pakanga pasina makamera asi waistada media, saka wanga uri half baked panguva iyoyo yezvinezvi zvabo. Saka chakanyanyondirwadza chakazoti rega ndidzidze kamera inyaya yekuti ndakazoenda kumafriends angu vaigona kamera pandakanga ndaburitsa album rembira dzenharira. Saka ndaida song inonzi Magamba iri paalbum iroro, inonzi wona tinotenda magamba rudo rwavo ngaruremekedzwe. Ukaiteerera album iyoyo ndakaisa even ma-effects ekuti pfuti dzaitorira mualbum musong iyoyo. Saka ndaida chaizvo because kwandiri yanga ine national significance. Saka ndakakumbira mamwe mafesi airekodha maalbum emamusician mazuva yanga ana Remington Mbeu anobva vati izvi zvemashavesa hatiite because enda kuchechi. Yakandirwadza handikunyepa, yakandirwadza kuti handigoni kugadzira video, ndarekodha hangu album but handigoni kugadzira chividhio, avaramba. Saka ndava ndati rega nditore mukana ndidzidze kukamera ndiende kuchikoro futi. Ndakuchikoro ndakabva ndachinja basa, ndopatakazoenda kunochiita zvokunochigesa chembere izvozvo. Ndakugesa chembere dziya ndakugesa chembere ndakasiya futi kuno kwamhomuzi wangu vachirwara handizvo. Uku ndakuzviendesa kuchikoro, mhomuzi vada kuchengetwa, havachakwanisi kunge vachienda kubasa. Asi pacho pandakazoenda kuUK vanga vakuenda kuSouth Africa, hanzvadzi akazobhurokawo ndobva vabuda basa, ndobva hanzvadzi yavatengesa imba yavaita yavaigara, saka vanga vasina pekugara. Saka ini kudheni ndasiya futi hakuna imba amai vakutoita vakuroja, ndinda kutovarojera handizvo. First born ndindatoo breadwinner, ndobva ndati ndoita sei. Mhomuzi wangu havana pekuita pekugara. Ndichienda kuchikoro ndaishanda mabasa usiku Monday to Sunday ndichiita ma-night shifts. The following day na9 am ndienda muchikoro kusvika na4:30 kuchikoro nichistada chimedia panonzi paBedford College. Chungu yangu iri yekuti ndigone kugadzira video, ndigone kubata chikamera nekuedita. Ndadaro ndazvigona ndapedza chikoro. Ndiri pakati pechikoro ipapo ndobva kuti mhomuzi wangu kuti vagare vachiita nyaya yekurojaka hazviite nopane mhomuzi da kuvakirai imba. Ndakurimemba manje zvavakandiita. Passport iya ndasvika nayo kuUK, passport iya ndoyandakamboenda nayo kuSouth Africa, drivers license ndoyandakapinda nayo kuZBC. Ndikati mhomuzi da kuvakirai da kuvakirai imba. Ndobva zvanzi mwana wangu ada kuvaka vaka zvako 2 rooms nokuti vana vangu vese maita makura, imba ndichaibi. Ndikati aiwa inini ezvezvo ndini breadwinner wenyu, handiti pane zvinogona kuitika kwandiri muupenyu zvokuti ndizotadza kukuita kukupai mari. Saka ndakukuvakirai iri full house. Full house iyi kai imi munoshandisa 2 rooms dzenyu dzamuri kuda, asi dzimwe dzese moisa maroja. Zvichiwa ndobva ndarova vandairova imba padheni. Mairova kupi? Kubindura. Full house mhomuzi chipindai mumba ndimo vakazofa vaita vachigara. Alright. Because wakomana wana wakuntarisa kumakamera samotanga wasina kudhirita zvinhu here, but tadzidza zvinhu zvakawanda. Tada kuti tizive kuti Sly Media yakazotanga sei, yakazobva maybe ndoona zvekuinvita ifo yapart 2 timboziva kuti kumedia makazopinda sei, makazvifambisa sei kuti chinhu chizokure zvekusvika pakuita 355,000 subscribers paYouTube. Muziva munomutina tiri vashoma, wakaona vine 300,000 chaivo asi mafans, which means pane zvimwe zvamunoziva, mune imwe wisdom yaminayo yekuti vada kuzotangawo makashare navo vanokwanisa kuita kuwana rutesvero irworwo. But obvious tisati tasvika kumapart 2 nhasi ndambokubvunzai mubvunzo obvious pakusatondoka controversy ada kuyatsonzwisisawo zvimwewo zvanga zvisiripo palist danga ndabvunza. Muri kuUK ndaiona Mukoma Robert vanga vari kuSly Media vachipusha kuSly Media ende ndakazoona vasisiriko. Chii chakaitika? Kutadza kuwirirana here, kukura, chii chakaitika? Bozana chinyembunzewo vanawo even kwatinofambawo kumastreets umu tichitonzwa nyaya ichitobuda. So I think munhu ambotitsanangurira zvii zvakaitika between imimi na Mukoma Robert. Pana ndiri kuUK
ndakaenda ko for 2 years ndatanga Sly Media ndika it's now 8 years old ndobva ndamboita a break ndamboenda futi ndamboenda ku UK because vanangu vese vari ku UK ndobva ndiri ku UK ikoko I stayed for 2 years ndiri ikoko timu yese Sly Media ndobva yasiraita se ichirana basa Robert ndiye atungamirira timu Robert akaona muono wakanga asina kubva kudhara nekuti Robert pandakatanga Sly Media TV tinozozvitaura ndakamurecruita ndobva auya ndobva tatanga kumugurumawo kuti ave zvataida kuti aite nokuti iye akanga ari journalist akanga ari freelance achitonyora manhingirikini print media achito freelance kunana newszimbabwe.com uko ndobva ndazomuudza kuti aiwa izvi zvinhu zvine cash kumberi izvi zvine cash upfront pane zvakuita se zvakuita saka auya tamudzidzisa akugona ndobva aonawo kuti aiwa inini ndakuda kusamukawo ndaane zvinhu zvandakuziva I think kana ndikaenda paside pangu ndikanoitawo zvangu ndogona tase ndogona kuchiita se kuchimeka ndakatombomurambira ndikati azviite because vision kwatiri kuenda toda kuti tirese tiende ndakati aiya akati aiwa zveSly Media handichaita se handichada ndikati no haufani kuita se haufani kunge uchienda akati aiwa inini ndakuda kutanga zvangu andozvo ndobva aresigna Robert resigned contrary to what people think that I fired him. I did not fire him. Sly Media is a registered company and in a consultant HR department, and when we engage anyone we give them contracts. Robert anga ane contract yaizo expire this year asakazobuda muna 2023 tikatozowo akatozobuda akatenda panhingi panonziko pana Tashu papeji pasekuru Tashu anotooneka vanhu vaitaura kuti ndakasiya Sly Media TV ndaakutanga zvangu vanhu ndaishanda navo kunyange n'anga muchazodziwana kupi kwake kwa Robert kupeji kwake saka aenda atanga zvinhu zvake ini ndinotobudawo futi paSly Media TV ndichitaura kuti first born yeSly Media TV yaita sei yatanga zvayo endai kuchannel kwake munoita sei munosubscribe but however people didn't see it fit kuti tipesane neniwo ndozvamaonero andaita kuti zvazingaita kuti sese tipesane saka vadaro vanhu vakatanga kundibhombadhawo even papeji pedu pauti wadzinga Robert sewanokuti uchisvika obva aita se obva aenda odzwe against me because akabva angoresigna ndichaita se ndichangosvika but he couldn't wait, he wanted to go but he same like I'll give an example Ola Udautanga he had to move away from Star FM same like Superman Wanzira, he was employed by ZBC, he had to move away when he wanted to start Mighty Movies and ZFM eventually so munhu anozopedzera atozongoita se asongobuda asi vanhu tine maonero edu zvakangofanira kuti Ronaldo akabva kuManchester United masupporters eManchester United they will not take it easy vanototi dai anga aramba ari kwedu tahwina zvinhu tese saka vanhu vaionawo zviro zvokuti tofanira kunge tiri tese but the truth is Robert had a contract which was going to expire and Robert was paid well vamwe vanofunza kuti akana tiri vanhu hatibhadharane Robert aibhadharwa zvakanaka aine company car data fuel chichi zvese izvo zvaanga ainazvo I think if the truth be told he was one of the top paid journalists in Zimbabwe kune vanhu vaya vanoti munofunga mukoma anga asingabhadhare isusu Sly Media TV vanhu vedu vese vanga vane macontract vanotambirira kubanki mari ichibuda maakaunti yeSly Media TV ichienda kuCBZ kuakaunti kwa Robert people can see kuti matambiriro aaita anganzi zvanga asingabhadharwe because pakabuda kuti nekuti wanga uri kuUK pakauya makaita mutauro kabva wamudzinga chichi what it was unfair. I didn't fire Robert. He wanted to move on and he's doing very well and for us as Tafumane family it's a legacy because kubhora kunana Sunday Marimu nana Mishek Marimu vari mumedia isusu we are the two brothers that are in the media zvinonetsa pakati pevanhu vanorarama hazvishaiki kana makampani ese chero kaenda kuZBC chero kaenda kupi chero kaenda political party vanhu vanoita se vanonetsana but kunetsana ikoko ndokunovaka vanhu nokuti kunetsana ndenjikudza Sparks usaite zvauri kuita izvo azvizi right andika iwe unonzwawo futi ipo patiri panapa iwe nentinombotsiurana Sparks
usaite izvo handiti but it's up to you kuti kana ndikakutsiura ufungudza kuti tiri kuvengana kana kuti ndegrudge newe kana kuti nechi ayo Robert is a brother that I've looked after more than anyone else in our family zvekuti kuti vanhu vazoti ndamuitira utsinye it's a story asi izvozvi zvain good books like ngoma vamukasei anombofona here munhu wese ari mumedia hatina time yekuswera muchichekana munotozoti papaipai apo aiyo pane munhu ari kukutsvaga ndakupa nhamba aiyo pane munhu ari kutsvaga ndaita se like imimi ka mune ukama hwenyu hwamukoma neminingina aiwa uri bo here zvitori bo sebo right mubvunzo wanga ndinawo sandapedza bona sikati unyanyo tarango deep about Robert nemi but imimi seSly Media after Robert because Robert he was like a face yeSly Media very true and ndikufanira kwamakaita futi confusion inenge chitomboti baisawo futi but that's what I want to say yes Robert naye vandomuto yes like apana here like zvamakaona imimi kuti zvadzikira zvaaffecta zvakatoti affect nekuyeyo even pamaclients because mamaclients kuti ndinenge nemacontacts ka hapana pangati payang'anga vamwe even now I believe kuti vachikutomudaidza vachifunga kuti ndiSly Media aiwa definitely izvozvo zvikuita se even izvozvi zvanofanira nga achiri kutodya mafruits eSly Media because vachiitika I remember inini pachitonzi hamuna tukupi pachinzi pauya Sly Media then ndakatozoresa no this is not Sly Media ndiRobert ndichitongoona zvangu munhu achindiudzawo nyaya dzacho kuenda kwake it was very sudden we were not prepared for it. For your own information, when I came from UK I had a return ticket to go to UK because Robert was supposed to continue ipapo akandidribble because haana kundiudza kuti ndauta sei ndichiri kuuk ndautenga ndakuretire ndakuda kunotanga zvangu ndakangouya akatonditora kuairport zvakanaka akandipa motikari zvakanaka ininiwo futi ndikatiwo takunogadzirira memorial yaMhomes ndopakati aiwa mira ndine nyaya nemi haina handichada kushanda kuSly Media TV ndauda kutanga zvangu handiwa zvona but how could you go ndichangoita se ndichangouya saka kungosvika kwandakaita ka vanhu vakabva funga ndamufaya we suffered because Robert took time for us as Sly Media TV kuti timu mold aite face yeSly Media TV. When we started Sly Media TV, he was not our main anchor with my interviews nema programs yaingoita news gathering asi ukaona patime yaitovepo taitotora ana Glenda Fadzai takachicha kuti vaite ma-interviews andika takatotora ana Oscar Pambuka kuti vaite ma-interviews takatotora ana Chengeta kuti vaite ma-interviews takatotora vanani anzani kuanta maskitse kwa president anzani uyu ningirikini uyu ndaukanga mazita vachiuya vachitomboita because tanga tisati tamumolda kusvika palevel yekuti tingamuti ndiye face of Sly Media TV ende ndobva ndaisa phone number yake makore ese aya zvasingaiti ini ndinozuvhisa ndobva ndaita phone chiti suvhisa tafumane halo kuSly Media TV ndaisa phone number yake online so vanhu vese macontacts ese akaenda nemacontacts ndo anounza news zvakati affecta post asina vanhu vanotifonera kuti kunokaitika chakati vanofonera iye because obviously ndangati ipepo zvakati affecta and akaenda tisina kugadzirira and aenda ndobva azotakurawo vamwe vanhu vaimufarira ndobva aenda nevamwe vanhu vatata trainer futi over a period of 2 years because it takes time to mold someone kuti afite zvamuri kuda saka aenda takasara tikasheka so the whole of last year taitrya kuti tiite standing kurikuta vanhu vanyuwani wotanga futi kuvadzidzisa woita sese saka zvinhu zvedu zvakaita se zvakadzikira because unenge wana president asinganatsogona asiri kufarirwa nevanhu saka zvakaita se zvakadzikira but however any company should shake and when it shake the true colors of the leader will come out when a company shakes when it shook this is when we started streaming football live. It's something that has not been done by an indigenous company in Zimbabwe after ZBC and ZTN. Sly Media is there and tinostreama bora aiwa ini mukuru the vision hanzi kufa kwemujoni kamba aite se haivhari but ndo zvakaitikawo but Robert is doing well we are also picking up because I have my favorites akabva aenda inda asingafariri kuenda in front of the TV I always and I've always wanted to push us others in front of a TV but ina hapana zvandisingakwanisi kunge ndichiita ndichiita saka patime guruma ndaida kuti asvike palevel rangu rekupresenta rekufirima rekuedita rekuita business management social media marketing because ndo zvandandadzidza kucollege kupi
uko ku UK, if you would go in the social media circles or in journalism circles, patime iyoyo Robert achisiya ZBC wanga asingabvumi kubata makamera, kukosa kwaanga aita like me kwakusingabatwe kamera. Hakuna kumwe kwaakambobatira kamera kunze paSly Media TV. Hakuna kumwe kwaakamboenga besides paSly Media. Saka ndikotaura kuti tinoguruma vanhu kuSly Media. Iye zvinezvi kwaanana ana Sokostina makuvaona vanga musingavaziye. Andika ana Sandra anoita soka comment mamusingaita se indakaita soka commented. I have the contract to film soccer, but I'm not doing soccer comment because I always want to put people in front. And when they go, ndinofara kuti vanhu vandabuditsa mumaoko mangu vave successful. Thank you so much. I hope I answered you. Mandianza zvakanaka ende maanza muri Zimbabwe zvakanaka because inyaya dzanzagara dzichingoita se dzichingobuda dzichibuda nepakasiyana siyana ndazongokuti handingaregedze kuti kurukure nyaya ingove pachena. And I wish you the best Mukuru. Though inini hangu personally I feel like ndizvo zvozvo ngoti ukama hwene ndiwo mukoma nemuning'ina, but I feel like pane sell out kakaitika pakuti munhu anotora macontacts because obvious even isusu pataida kutira kubata chida anything from Sly Media totozoti no, this is not Sly, it's Robert, but still Mwari anongokomborera zvese zvamukuita nezvikuitwa namukoma Robert kuti zviende kumberi and apana ngatingosiye zvakadaro. So I thank you very much Mukuru for coming nekumboti bless panapa pa DJ Sparks. You know tinowana respect kana chimbohosta even inini ndinofilawo nyangwe beside vamwe vanhu vatanga vafila zvavanofila ininiwo ndinofilawo great kunge ndichakagara padhuze nemalegend ati takakura tichinyatsototi no maitiro kutona mukoma waka ndo maitiro chechewa tinoda kunge tiite zvinhu zvedu ndokuti tizotadza hedu kusvika malevels aya because of maybe tine mamuscles akasina nyatsosimba panyaya dzegauro kuti nyatso. But Mukuru, thank you very much for coming. Ndinoda kuziva zvakawanda about Sly Media kuti zvisvike pairi because 355,000 subscribers asi mafanis. Even the way amunoshuta dzimwe nyaya pane dzimwe nyaya dzekuti nyange ukafonera on Sparks pane nyaya yakadaiwo hatigoni kunyatsoita sei kunyatsoipenengura zvakanaka kuti ibude zvakanaka nepicture yakanaka kuvanhu. But ndinoona Sly Media ichienda ikoko ende mune team iri bho kumatare it's not like handisandamboziva kune dare but ndakatsoona ndakaenda ukoko handizvigoni but imimi munoita se munozvigona. Saa ungangodaro zvako ndoziva kuti nguva yenyu yapera. Vanhu vanogona kunge vachifungidzira kuti aiwa inini Robert ndakamaka Robert ndakamuda kusvika palevhu yekumutengera imba kuNorton. Wanzwa Robert ndindakamuendesa kuchikoro, remember the background yandanchitaura yaya ndindakamuita kuti anostarta journalism azoenda kuZBC. Saka Robert is a son to me. Wandakatoguruma kupfuura kusvika even ndiri kuUK ikoko kuti vanhu vaone Robert akachena seface yeSly Media. Ndindaitoita ndaimuchengeta. I love him very much. I want him to do well despite zvinenge zvichifunga vanhu ikoko. Munhu ane maweakness ake ndinango, asi tiri kuita zvakanaka, tiri kuitira nyika zvatiri kuita izvi. Nyika ndio inofanira kubenefita from what we are doing. And vangani vanotengera mwana wamai vake full deposit yemba yeCabs hakuna. Pasingatozviziva vangani vanoendesa mwana wamai vako kuchikoro kuti anostarta journalism. So I want the world to know kuti Robert is a brother that I have trained from childhood. I took the burden yekuti dai ndakamusiya ari asina chikosi nhasi unongadai asiri journalist vanhu musingamuziva. As because of me, you know, I'm a giver. I give people life in terms of skills. Zvaunozoita nazvo ndezvako kana ukada kuti arombe. But I wish uzombokuona iwo one day. I know kuti maybe pane zvinochitikazvo zvatingazivi, but uzomboona futi Sly Media vari ikokoko. Ndotorota tichitoitawo podcast imwe chete yakagara pa tichiinterviewa munhu one. Ndandinayo mumusoro iyo kuti one day tinenge tichitobatakagara tichikwesha munhu wedu tichikwesha munhu one. Andizvo zvataifungidza kuti tichaita se because vanotoona takafanana the twins and what have you chichi. Above all ndakamutengera futi PA system. Ndauti vanhu vanzwisise kuti hatina that bad blood yamunoita se yamunofunga. He was well paid. Above all unozoda zvakaita se kune vanhu vanga vanofungidza kuti inofunga boys vanhu vazhinji ndozvanotofunga vanhu vazhinji vanototi no pane zvakaitika Mukuru kunenge wakatsikira mpana vaida kutoona tiri tese ende zvicho zvazvaifanira kuita se zvazvaifanira kuita. But wait kukumberi uko tichazomboona here Sly Media yakagara
inonzi chiya yamukoma Robert Zim Newsbeat makagara pa one position chimboona kana podcast muchikurukura kuti munun'una so achitiwa mukoma so tisazombozvione kumberi mune zvamukuzombofunga were mungazvidewo kana tisina kuretire. As for me, I don't want to be a front man in the TV industry. I want to be behind the scenes because the vision is massive, is bigger than what people have seen so far. And it's Sly Media TV. I'm a dreamer. Remember, I was a driver, but now I own one of the biggest news channel in Zimbabwe. I'm a dreamer. I haven't given out everything about myself. Zvichazoya kana takutaura nezve Sly Media. Kuti ndicharamba nchigara pa set kumberu. No. I want to be like Superman 1.0. He's my role model. He's behind the scenes. ZFM is running. He's not on the mic. Andika Mighty Movies is running. He's not on the mic. That's my dream. I don't dream to be in front of the camera. That's not me. I like to groom others. So Christina pinda up. Zonzai. Sandra. So comment was so. Who doesn't like Sandra? I groom people. Kana so Christina anorova? But ndakamutora ari papi. So kusina jorwa futi. Ndipe mwe futi ndikutrain. Ndo zvinonzi a leader. A leader is somebody who trains people kuti vanhu vamuzive. Now people know my brother Robert Andika is because of me. Exactly. Ndakamutraina ndikamupa skill yese kwete ndega ndaisenzana Evans tavakuta ndaisenzana Julius Patterson vanhu vari behind the scenes vasingambozikanwa. So vanhu vakanga vachingona face vanhu vazofunga kuti ndiye Sly Media. Ende zvichiwa ndakatesa even mapicture ake pamotikari yebasa yaifamba nayo. Nekuti ndo watine chiti Madam Boss ndo brand ambassador. He was our brand ambassador. We had a contract to populate YouTube, which is written in black and white. Your responsibility for me to pay you this much, you must populate YouTube. It's written on a letterhead ye company before I went to UK. But I'm giving you this much because I want you to populate YouTube, which is what he did very well. Saka paakadzidza ipapo vanhu pavazona kuti maya dzindokona kuchimhanya futi chini pamwe ndokona kusaendaiko ko pamayo akaenda namawekazi mangani 2 akaenda ne2 amana kuenda Elizabeth Nyaguyo na Frank Wesel. Alright, aiwa iri bomb kura mino muchine mashoko ere mamwe amungade kungotiudza kuti satavara. Chatingangoda kudzidzisa vanhu ndechongoti background yako aidetermine future. Kana usina kuendeswa kuchikoro nevabereki haugumire ipapo. You can still do anything. Ukadisappointwa muupenyu, you can pick up yourself and still go and be a world model. Most of the people that we see around the world, whether it's Bob Marley, Andika, it's former president, the late Mugabe, Lucky Dube in South Africa, you will hear in their lives, we don't know their father. Atina mbuvira tawaona akakura achengetwa kuti na amai kana say. So background does not determine your future. I feel pity for people who continue in life to say ina handina kukudzwa zvakanaka, inina handina kuzoendeswa kuchikoro nevabereki, indakapedza ndine 2 O levels ngazita 5 O levels ngazozoendesa kuchikoro nostata media ndikatanga company. Anyone can still start from nowhere, even if uri kwachienda mbuya. Sly Media TV yakatanga nephone, not 2 phone. Tichazozvitaura mu next program. So you can start from where you are. Indigenization iri kutaurwa nenyika yeZimbabwe na president andika haisi inyaya yekuti unotangirawo chaunacho ipapo chogona kutangira kuita chi indatanga ne J1 so Samsung J1 Samsung J1 isakatanga ne Note 2 phone yakatanga Sly Media. So chinhu chawakabata mumaoko chogona kutanga kutokuita chi kutokuita mari. Ende ku YouTube akudaidzwe munhu kuti azoningirika, akubvunzwe chitupa chako kuti uningirwe kungodiwa email neotanga channel. Thank you very much Mkuru for coming. Mwari wakuitire zvakanaka, mwari wakuendese kumberi, muramba muchirecruita vamwe wafana because Sokostina she's doing appreciate what chimuona pa TV pepe chita Mkuru vari kuita basa rakanaka, musikana ari kuruwa basa rakanaka, mwari wakuitire zvakanaka naizvozvo. Sly Media ngairamba ichingogurwa nekuramba ichingogurwa. Muri Zimbabwe munofanira kuenda munofollowa mukoma Sly in Sly Media.
Sly Media makasa Sly Media ungoti Sly Media chete utoiona kuti iyo ndo yanga tichitaura isu pa icho utoona nema numbers even Facebook utoiona kuti ndo yanga tichase yanga tichitaura. Thank you very much for supporting kwa chungu tuna ku YouTube sina subscribe DJ Sparks ZW kwa chituna ku Facebook DJ Sparks ZW mnongoti follow futhi gogo always remember fear not sin not. Thank you.